right? Saka masponsor uyai vari kuda kuenda kuUK, uyai vari kune dzimwe nyika vanoti kunyika kwandiri ini kunenge kuri nani kunoku, uyai. Hanzi nanomisa mukushanda here? Tiri kushanda sha. Uyai, kana uri kuSweden, kana uri kuAmerica, kana uri kuNorway, kana uri kuNew Zealand, come and represent wedu vanoda kubuda. Mungozivawo zvazviri kuita kuZimbabwe, murungozvionawo. Saka vanhu vari kutsvaga knowledge yekuti vangaendepi, nokuti vanhu vose vakaenda kuUK. Ndiri kuona vanhu vekuUK vagara vari kwachidzosirwa kuZimbabwe vachituduliwa kudzoka kuZimbabwe, nokuti vanhu munenge mawandisa. Kristu wamuchena zviri sei, anomaona munenge mawandisa. Ndikutozoona vichitonetsa plus the crime inotozowanda kuUK iko. Saka kune dzimwe nyika dzakawanda dzokuti you guys can go. Anomaona nokuti hazvibetseri kuti unongoenda kuUK kwakuya hauna kana kuita zvemapepa ekeyara izvi, hauzvizivi. Yes, bless more. Hauzvizivi, woda kungoenda. Unosvika ukatambura, unosvika ukatambura, woshiya kuti uzodzoka sei. Saka endai kunyika dzamune information, kuti takawa information yakadai, takanzwa information yakadai uku. Then you sit down, you plan kuti indoda kubuda nepaisland. Kuisland uko tikuona Keta ari kungopinza hama dzake uko, dzapinda kuisland. Kwakapinda mai vake manje menino pakapinda, nezuro wakapinda bhudhi vake. That means kuisland kuri kuendeka uko guys. Kuisland kuri kuendeka uko. Andimona. Kuisland kuri kuendeka uko. Kwanzi kundoda sponsor ku sponsor yekuisland. Kuisland kune masponsor here. Vanenge vanongoenda kuisland hakuna masponsor. Kuisland vanenge vanongoenda. Mama. Right. Vanhu vandinga kuWhatsApp vakawanda vachiti kwanzi SIS MELLY nitsvakirewo sponsor kuti ndindi. Ndoda kumbokubvunza question guys. Muda masponsor mune mapepa acho here anodiwapo? Mune mari yacho here mimi yekuti kwadzikaisa mari mumapepa neni mumapima uyu munadzo? Right, chekutanga ngativhunza nei, mune mapassport here guys? Mune mapassport here chekutanga? Muda kuenda kunosponsor kumune mapassport? Kana une passport bo, chichi mapepa anodiwa ko munawo here? Nokuti mose muda kungoinda. Saka ndati ndiyatso kuve sure tiri kufambirana on the same page guys, kuti muchiti muda kuenda imimi anti muri kuenda muna mapepa acho here ekunoti kunodiwa anokurudza kuti muone basa ekuti muone masponsor. Ina nditoziva mapepa anodiwa asindiswa nezveRed Cross. Asi kuti zoti zvii chaizvo zveRed Cross zvandizvizivi, toda kutozvidzidzira pano nhasi. Kuti zvamuri kuti mapepa acho munawo zveRed Cross zvii zvamakaita, inonzi kuti ikosi yamakaita ndiyo here iri kudiwa kwamuda kuenda kwachona. Umeona? Then company ndetaura nezvaye kuita yekuposta paFacebook company ya kwanzi mukadzi uya handitika haatori vanhu kuno kubva kuUK kunoku, agent iri kuUK iko inotora vanhu kuko kuSouth Africa kuUK ikoko vachishanda within the sector kuUK ikoko, haasi kubhadhara vashandi mukadzi uya. Saka ndo pane nyaya handi. Saka toda kuti tinzwisise. Iwe Rudo Sofia unotamba Rudo Sofia, hauzivi zvandosangana nazvewe, hauzivi zvandosangana nazvewe, kutobvunza kudai ndisiso zvandiri kubvunzira kuseruko guys. Kana muchida aruda kunga ve honest vanhu ndakabvunza kuseri kuti alright wati kuda tsvaga sponsor handika. Saka sponsor uda wechi ndoda kuti anditoreserewo passport, ndoda kuti agondisira kosi yachona agozonditora. Ndinawo mamessage aya adatenga kutoreswa passport chaiko handiwana ozotoreswa mapepa amakosi aya ochiswa makosi nemunhu iyeye nokuti hana mari. Handiwana munhu iyeye kana kuzomushandira ozobata mari dzake dzisedzi. Saka nditotaura I know what I'm talking about. Then vari kuenda kumaship cruise uko, toda kuzivawo zvokumaship cruise kuti vamwe vari kufamba sei, vamwe vada kuenda kukoko. Handimaona vamwe vada kuendawo hanzi island makeke. Yes iriko handi muri kuzvinzwa umwe uri kudzai hanzi island iriko island kwai ndakaita opay child care nechild giving. Okay, saka ndo zvinodiwa nditi child care neopay ndo zvinodiwa. Haikona kungosumuka muchinda musina kuziva, mozosvika kumberi uko zvonosvika monetsa
andimaona kuti ndanzibara zvakanaka toda kuti muzive. Saka guys, chekutanga ndokumbirawo kana uripo sponsor ari mucomment section. Sponsor uye ako kasununguka handitika ndisirewo number guys afone. Ndisirewo number afone kana kuti ataipe aid. Ndiuchika tiketa zvoko aid inogona kuzotiza network. Isa aid uye utsanangure iwewe sasponsor wakazvimirira uri iwe. Your requirement kana uchida kusponsor vanhu pakunoko. Kuti unoda chi vanhu vazive. Handimaona. Saka uri sponsor akazvimirira ndokumbira uise request yako, send your request. Uya utaura kuti ini ndakazvimirira. Ndiri kuda kuti uve nechakana ndakutora. Ndiri kuda kadhi rako remezi. Ndiri kuda kadhi rako regwirigwiti. Ndiri kuda mari yakati. Handika tizive vanhu vagare vagadzira macademics aya. English test, police clearance, TV test, Red Cross certificates. Tarisai izvo, verengai izvo. Zvanyogwa nasemidhi izvo. Verengai. Anyogwa nasemidhi. Ndo zvinodiwa izvo. Ndo zvinodiwa zvakanyogwapo izvo. Guys, saka vane information guys, masponsor tokumbirawo kuti masponsor chijoina itione. Naimi, kwa hakunawo kuno nyika inodiwa mamaid. Mamaid chaiwo mamaid. Hakunawo nyika inodiwawo here mamaid asikana. Hakuna nodiwa kunyika inodiwa mamaid. Hanzi ndine linguist remasponsors afford. All right, I'll be waiting. Kwanzi masimba ari kubira vanhu. Ndinoda kuziva vari kubira vanhu sei. Vari kubira vanhu sei. Mari dzavari kuchaja here idzi ndedzei. Ndinoda kuti vauye kautsanangura kuti mari dzatinochaja ndedzakati. Hanzi ndine full information asi sponsor chanoda here. Kwa sponsor chongadi kungouya. Konai mazimba ari kunze kwenyika uko. Munochema nenyaya yevana kuti vana hamuna wekusira ndinda kumabasa. Kwazviite kuti mutore mahouse girl ari kudzingwa kuno South Africa isi tiri kudzingwa kunoko. Vauye kuzvichengeta vana venyika uko. Mungotaurirana. Vanhu vari pamutemo asina mapepa here. Anti anenge asina mapepa ekugara munyika here. Anenge asina mapepa ekugara munyika. Saka ndoda mari yakawanda ipi yacho yasina mapepa chiri chidhura. Akauyawo house girl pamwedzi mukamupawo 5,000 rands kuUK ngoko. Zvinotoita ka. Ndimunochema nyaya machild minders aya, machild care kuti hakuna vanhu, hakuna here masimba mudiwo here vanhu, vasikana namadhumbi vanouyako koko kuvazochengeta vana. Munongotaurirana. Munotaurirana. Handina kushumba pekugara. Munotaurirana. My too. Hanti munenge makutaurirana here. Munenge makutaurirana kapa. Pana zvokuti kwa mari child expensive chichizve magovernment izvo. Munenge makutaurirana. Handi check your WhatsApp. Okay. Iri ndariona iri ndamboriposta iri. Iri ndariposta kupage iri. Iri list iri ndariona iri. List ndariona. Right. Kana uchida ma UK requirement chiterai munzwe guys. Kana uchida kuita zvekuenda ku UK chinzwai zvinodiwa. Chitererai muteerere zvinodiwa ndapiwa ku WhatsApp. Chitererai. Red Cross certificate. Red Cross certificate. Do inodiwa. Unobhadhara $300 including uniform. Red Cross unotenga animoza uniform dze Red Cross dze white dzine chiyeti chered. Uniform dze kune Red Cross dze. Certificate rachona $300. Done. Oh, okay, certificate ndorita 300. Alright. Atinzo sponsor. Hello sponsor. Murukuseka iko.
Company sponsor. Musakurudzira nyaya yekuti vanhu vauye kuroko vari kubva kuSouth Africa tovatora kuti vatichengetere vana. Vana zvavanoita kana vanosvika muno moshanda 2-3 months 4 months. Handiti paanenge achiendesa mwana kuchikoro paipa achashamwaridzana nemamwe mazimba kana vamwe shamwari kana achifamba mutauni muno. Ane mukadzi akaripotwa muno zvikanzi mukadzi uyo ari kundiita slave mumba make. Ikatoita a big case because anenge achida asylum. Saka kana asvika asylum achinzi inini ndakanzwa muno mune mukadzi uyu akundiita slave mumba make, munoziva kuti mhosva. It's a big thing. Ini ndo zvinoita vanhu vakawanda, ndosaka vanhu tichiprefer kutora vasikana from 19, 20, 21 year old from ana EU, Italy, France. Munotaurirana anongokuti ndiri kuda 70 pound a week. Motaurirana ma-off days ake. Motaurirana like kuti ane maduties ake ndei. Ari nani than munhu wokuzimba. Vakawanda vari kuchema nemazimba. Kunza imomo muchaona mucomment section. Mazvinzwa guys, mamuzosvika kuchitogwa kuna hanzi tinototora hedu vanhu kuna EU, Italy, kune dzimwe nyika because tinotaurirana. Ondishandira oti ndoda kana 20 pounds per week. Ndompa. Zimba. Rengoda kuti ndoripota kupi. Handi munozviti makadziza. Ndoripota kupi kuvari kundiita slave yavo kuti uwane mapepa. Saka ndazamawo muri kuchivhatsira mukotomoga mazimba. Muri kuchivhatsira mukotomoga. Taure henyu maini. Zviri nani munoziva kuti chiri nani chii? Ana mama vaya ana anti vakuru vaya anenge auya muno mukuzoona mwana wake. Kana anenge auya kuno kuzoona hama dzake. Osvika oti ndiri pano 6 months ndokutsvagawo kokuenda kuti ndichengete vana. Inini ndakambosvika ndakachengeterwa mwana nomumwe mukadzi wokubulawa uyoko. She was so nice. And mwana wanga aichengetwa SIS. Kunyange inini because ndaitoona kana aina munhu mabhedroom mangu mawaridzwa chichikuzi nongomukama ivava vari nani vanhu vana vadikava honestly because munhu anosvika muno achiona kuti iwewe kana uri nesi kana uri health care kana uri kushanda social worker uri kutambira mari yakati nemaagents edu atinoita uri kutambira mari yakati uri kundipa mari yakati uri kundipa change inini onda kuna kuzirara ndopaanokusvika ipapo. Saka izvozvo hazviri kunyeka SIS vakawanda. A lot of people in the UK we would rather totora vanhu veku-EU ukuthi ndotaura pafoni mandirotaura naSIS MELLY ndotaura navanhu hapana chaanzwa. Saka hapana chaanoita mwoto wokunzi. Right. Saka musaikurudzira nyaya iyoyo because vakawanda saka kwanzi izvo vana madhimbe garai henyu pasi. Hamuna kwamunoenda because mune utsinye. Kana masvika uko munenge moda kuabhuza vana vevanhu vari kumabasa. Plus makuda kuongorora. Muchinda kunoripota vanhu. Saka iyo kwa musaikurudzira iyo yapera guys. Vana madhimbe story yenyu makadzvarisira moga mukoti. Iyo yapera iyo. Thank you very much Master Gatinde kune inyu. Thank you. Zvarambwa izvo. Kola hello. Hello. Muri sei sisi? Hello SIS muri sei zvenyu? Mushe kanjani? Mushe zvamataura izvozvo i-good point. Ndikorine 2 minutes chete ndichida kutaura nemi. I-good point but the problem inozoitika ka ndakambovhizita hangu ukoko ndikaona umwe munhu achizviitirwa vanonga anogona kunozokuripota akuripota government yeukoko manje because vanhu vaya vana madhumbe vane mari yaunofanira kupiwa pamwedzi inobvumirwa nemutemo. Saka at the end of the day wasakazopiwa mari iyoyo kana asikachadi nezvako akakuripota unobva wanzi tanga wamuchimubhadhara akucalculaterwa mari yanofanira kupiwa chaiyo kubva paakakutangira basa kusvika ipapa. So therefore unonga usina choice kuti utori kana kuti muhealth kana kuita sei iwo uchishanda zvakutoenda paCRB pako pakutoita problem. Tamukuti CRP chindoshija ndosakangura ndida kuzisa police check tomboti kuti semanesi aya kana masocial work zvakutoenda paCRB pako zvakutokuvhiringidza kubasa wakutoita maproblems.
Saka kubatsira vanhu vanenge vachida kubatsirwa, but zvinozoita vanhu vaenda ukoko ndo panoita problem yakanyanya. Saka imi mbotiudzai, how is life in UK now these days? Iri right, but sezvataura kolabva kuti you prefer kutora mumwe munhu wekuimwe nyika than maZimbabweans, because anosvika akuda kuona futi zvemba mako vakukutengesa kuvamwe vanhu. Unoziva munhu wese ane privacy yake. You know, mazimba haazodaro manje, haafambiri chiro 1 chekuti ari kuda mari. Anonga akuda kutotsvaga nezvako, kana kuti uine murume akutotora futi murume wako achitosara iwe waenda kushiftika autotora achirara nemurume wako mumba pamubhedha pako. Hey, zviri kuitika rasi kuUK? Mari? Zviri kuitika? Oh yes, ndine friend yakazviitirwa inini neshamwari yayo. Ndine shamwari yakaita problem iyoyo. Murume akatoenda, iye aenda kunight, saka mukadzi uyu akabva azongosvika akangoti rega ndimbomhanye kumba pabreak pa 1 hour ipapo, hazvibvumidzwi, but iye akangonzwa ndofunga chingoti ndira kuenda kumba. Kwatosvika musikana nemurume wakarara pabed bag. Then mukadzi wabva ati kune musikana achibva waenda hako. Saka paakaenda musikana wayo akabva angorongedza zvinhu zvake kubva aenda. Murume akabva angoita 2 days. Murume ndobva atoto inini ndakuenda kuholiday ndichadzoka. Kwabva atoenda izvo atogara nemusikana anga ari house girl wake iyeye, vakutogara somewhere. Uyu mukadzi uyu atomudepression isingaiti, haachatogoni kuenda kubasa, vana vatotambudzika ipapo. Right. Ngatauri nyaya yedepression, ngani mupakola vapinda paside penyu Jimash mukana. Jimash, rambai muri penyu. Ngatauri nyaya yedepression kuUK. Muri kuendela sei nyaya yedepression kuUK uku? Uku manje zvakanaka because vanhu vanobvuma kuti ndo problem yandinayo, ende vanhu veko vanobatsirana, ende haubvumi, you know, kana kuti munhu uinayo handi kuZimbabwe ukataura problem yako senge vanhu vanotaura nzonzi anotaurisa haagoni kunyarara. Saka kazhinji kacho ukabudisa zvaunenge uchifunga uko unogona kuwana help nguva iripo than kungoramba vanhu vanongozvisa muchipfuwa wayo uchiti no ini ndakangonyarara hangu. But paanozongoti azvibudisa kayufa ndo panozoti munhu agona kucommita suicide kana kuita sei. But kutaura kwakanaka, but vanhu culture yedu manje isusu chinozotaure vanokuseka vakuti haufungi wakuti chi, but uko zvakanaka because ukaita problem yako unowana help ipapo and havakuseki. Vanotoita go through newe vachitoita sezvatinoita mwana mudiki kumudzidzisa kana kuti step 1 step 2 wachitokutraya iri medication iyoyo, utraya iyi kana isina kuita newe okupa futi imwe uchienda through counseling uchienda through chi, because vamwe vanonga vaine trauma. Unoziva culture yedu yechiZimbabwe kuko zvatakakurira tichiita, vanokubatsira for that. Saka munhu haanyari kana kubasa kwandiri ndongoti inini I'm really depressed, wanotoshanda nenoizva kuti ndine mental health problem. Zvino kana ngatara kunoka kuti mental health illness atofunga kuti kumhanya mushini. Yes, but hazvina kudaro because even uine uri depressed unogona kushanda wachingokupawo, you know, wachikupa support. Manager wako anotokubatsira iwewe, the community itself vanotokubatsira maneighbors ako kuti une maneighbors ari right. Of course kune varungu vamwe vasi right, but kuna vamwe varungu vatori right kupinda vanhu vatema. Right, tapanzwisisa panyaya yedepression apa. Tichazoitawo topic yedepression yakazvibira mumusi. Ngadzokere kunyaya yemasponsorship. Jimash. Yeah, muri right. Thank you so much. Ndaningori pa 2 minutes. All right. Tiri kutaura nyaya dzemasponsorship idzi. I'm not taking side whether vari kutorwa kana kuti vari kutora, but you know, both sides. Kana paine vari kuitawo izvozvo zvokuti you know vanozomhangara kana kuti vanoita sei, but inini I'm talking from experience. Hama chaiyo yakauya kunoku iri kubatwa rafu zvekuti unotoshaya kuti ko vana, you know, tinobva kumusha kumwe chete. The problem yedu isusu maZimbabweans ndeyekuti we don't support each other. Anditi watora munhu kuZimbabwe uri kunyatsoziva kuti munhu munyowani muno munyika munomu, you take advantage yemunhu iyeye
kuti unomusenzesa munhu anotanga basa na7 makuseni opedza na10 dzemanheru and 7 days in a week. Unenge uchifungidzira kuti munhu uyu anorarama chirudzii, uri kuti isimbi here. Unenge uchifungidzira kuti munhu uyu anorasta for how long achishanda ma-hours akawanda kudaro. Ndiri kutaura from the experience yemunhu akauya manje ari kubva kumusha. Vamwewo zvavari kuita vari kutora vanhu kubva kumusha. Ari kutora vana, handiti vana vouya muno munyika, muno mu-UK munomu. Vanenge vavapromisa kuti ma-hours enyu 40-45. Munhu skonzi izvona anenge achishanda 25 hours. Pa 25 hours idzodzo, vovatorera futi mari dzavanenge vachiti vanofanirwa kubhadhara. Pamutemo chaipo vanozviziya. They know very well kuti kana wati uri sponsor uri kukwanisa kuprovide munhu ine accommodation asvika asvika muno mu-UK. Uri kukwanisa kumprovide ne-accommodation yekuti at least anogara kana for 1 month or 2 months munhu uyu achiita sei achikwanisa kuningirikira kusevha mari yekuti akwanise kuwana accommodation. Alright, watora mwana wamunza muno munyika munomu, hamuna hama, haana kana munhu ainaye. Wosvika iwowo mutaura kuti contract yake iwowo yawakamusainisa ari kuZimbabwe i45 hours, 48 hours asvika muno munyika. Handiti saka 48 hours i4 days. Those are the normal hours muno mu-UK. Waunza mwana munomu, wakusvika wakumupa 25 hours. Pa 25 hours idzodzo, mwana akuchiudzwa kunzi iwowo uri kufanira kubhadhara mari yangu yandakakunza kuno. Mari yandakakunza kunoku uri kufanira kubhadhara mari yandakakunza kuno, saka unenge uchitambira 180 pounds per week. Azviti. That's modern day slavery, handiti. Modern day slavery. Ndiri kutaura zvinhu zvandiri kuona zviri kutoitika. Mwana akauya manje kunoku, hama yedu yakauya kunoku. Yaudzwa unobhadhara tinokubhadhara 180 pounds per week. 180 pounds accommodation yemuno munyika muno 1 room chaiyo kutotangira pa 500 pounds. 180 pounds right. Azviti here kuti tichitaura kudai so guys tive tamugadzirisa nyika. Let's name and shame on kuti izvi. Let's name and shame once and for all, because the more we keep on protecting them, the more yavari kunotargeta futi vamwe vana vari nerebhuku zvakoko vanashumburidza vada kuenda ku-UK vanoudzwa izvozvo wouya kuti mugaba iroro. Right. Ari kutaurira mwana kuti 180 pounds ndo yaari kutambira, woti hanzi maZimbabwe dzakaipa danana nemurume wake. Chinenge chamboita kuti mwana uyu azivane nemurume wako iwewe. Iwe uri employer chii? Mwana uchiti uri kuunza mwana kunoku uri kusvika uchimupa nhingirikiri accommodation. Kune accommodation chasvika tichikupa accommodation, uchasvika uchinogara kwako wega. Zvemurume wako azozvizira futi kana uri kurana business rako. Ngatingoexpose masisa ibva vangotaura iwe kuti ndiani ari kuita zvinhu izvi kana zvichiita kana muri comfortable. For now, I'm not comfortable to say that in Ripabas, but the truth of the fact in those repeating anti mukunzwa. Saka you know, whether zvavari kutorota anzi anozodanana nemurume wako ozoita sei zvinozosvika pakudanana nemurume wako iwewe kana uchirana business rako at a professional level. Mwana uyu azoziva sei upenyu hwomupa mako, because mwana uyu anouya wosvika womupa accommodation yake kwaanogara. Murume wako iwewe azozvizira kupi? SIS MELLY, this business is not being run at a professional level. It's either ukutora vana ava womboswa wogara navo pako. Right. Vasenzesa vachiziva vachiona life yako zviri kuitika mumba mako ndo zvinenge zvichiitika, because I don't see the reason why uchiti waunza munhu muno munyika wozoti azodanana nemurume wangu azodai. Kana mwana uyu achinge auya muno, vanhu vaunza muno munyika vauya muno vari uri kudi kuvatsvagira accommodation yako vanogara kwavanenge ichimbonzwa avuka mirai muri tu vanenge vazoziva muri tu rega ichimbonzwa avuka imbotaura tini. Hi, a very good afternoon to my precious sister Melly Skaboza Pononos Pitipits Palapala. I just want to come obviously with the positive side of this and Ditiga. Yes, we know Kutkunevan was Nakuta Rakanaka, my papers are kids. But what I want to talk about is very, very quickly Kubatsiravano, Varum process you apply. Because
kune maningi akawanda straight. Kune vanhu vakabva kuZimbabwe vakawanda vakaunzwa nemasponsors ari genuine, and they are also doing extremely very well. Vakabhadharwa maflights, vakapiwa accommodation, vakaitwa zvese zviri correct. So now I just want to quickly help one from the very beginning. I'll do 3 minutes, then I'll sign out. 3 minutes, then I'll sign out. So here's the process to start with. From here, Red Cross, Chai and Ditika. Of course, Panama 380 to 450, no bad road, you take course here. And then we went up to attachments, which are for 3 months. I know kuti vanhu vambobhadhara chioko muhomwe vachita sese kodwa namalanga hazvichaitike zvokuti vanhu vabhadhara chioko muhomwe kuti usainirwe upiwe certificate. So you need to make sure that waita 4 months the training plus my attachments. But here's the advice is the fact that unofanira kuti uchiita makosi yayo, make sure you do your police clearance and you also apply for your TB certificates and you do your English. Unomva your English IELTS, because English IELTS inogona kutora iyo 3 weeks to 4 weeks, and also TB test inokwanisa kutora 3 weeks to 4 weeks. So by the time you finish, Anditika, you should have everything ready to go. In India, and now they are stuck on a TB test, and they've been told 3 weeks from now, even though every paperwork is ready to and good to go. And now the other predicament that people actually have, problem is would say, vanhu vakawanda ma-sponsorship akaya apa demand zisingaite, and people, they know this sponsorship is about to come to an end. This sponsorship has been going on for some very long time, and there's a possibility yekuti nerimwe ramazuva ichangovharwa anytime, any minute. And now this is caused vanhu vane ma-sponsor license or ma-middlemen to come and start charging pama 3,000 pounds, and now the problem that we have now, that price has gone up to 5,000, and I even know people who are actually charging 6,000. I was talking to some anditi zoni vuka kana une munhu ndipe ndikuite chi ndikuite ndipe 7,000 ndikuunzire munhu ndokupa sponsorship license. Other countries like Nigeria and so forth autocharge vanhu ma-15,000, kuma India for sponsorship vanhu vachajwa ma-15,000. Anenge asiri employer ari kukucharja, but the employer and the middlemen and other agencies in between, they found a way to obviously swindle vanhu mari. Saka zvakwauri munhu ari desperate kuZimbabwe kuti uda kuuya here I think network yambata complaining about my charges are as much as people. Sorry, I'll be 1 minute. I'll be 1 minute on the end. I wouldn't encourage you. I'll be 1 minute on that. Most of them 1 minute on that pesa. And the biggest problem is when our account varu mari dzakutosvika kuma 7,000 kuti vanhu vaite se auye kunoku. And what I would say, my precious brothers and sisters, yes, there's bad news out there, but if you are desperate, Anditika, I would say get your money, get that sponsorship, because this is for the whole country, this is for the whole world. So don't listen to all these other people who are telling you kutuzoni aiwa vanhu vari kushandiswa. Yes, vanhu vari kushandiswa, trust me, but at the moment what is important ndechekuti munhu aite sei abude kubva muZimbabwe kana kuti muSouth Africa. That is what is really important. Zvezvo akawanda munozozviona maita sei mauya kunoku. I was talking nemunhu akabva kuZimbabwe ari kusenza for a friend of mine, ati ini handambobvira ndasenza 50 hours a week, count 70 hours a week, basa rinorwadza, but I'm in a better place. So my precious brothers, my sisters, here's the process. Make sure you do your one Red Cross, and also to let you know, Red Cross pamwe yachatombodiwa ezvinezvi, michemo iri sei iri kuchinja very soon. Michemo iri kuchinja every week. If you look on the updated news, Anditika, Red Cross achatombodiwa, because the training, you come and get retrained here, by the way. So once again, to recap very quickly,
One, you need to make sure that you've got your Red Cross, because that it makes you marketable, attractive for employers to see you. And two, you need to be prepared to work hard and make sure that you've got your English IELTS. You need your police clearance. You also need your TB test. Make sure paunotanga kuita Red Cross yako watanga kuita zvimwe zvese izvi, and you will be looking at around 1,300 US dollars to get all these things. IELTS will cost around 350 to 400. In India, South Africa, because if you go to South Africa, my dates in the next 2 days, IELTS. But Zimbabwe, you write them in 3 weeks, and you have to wait for another also 2 weeks to 3 weeks. So you need to make sure when you start doing your Red Cross, you write IELTS, get trained, get booked for my copy of IELTS training, and also hi darling, how you doing? Also make sure that it's on white police clearance and also white TB test. Once again, guys, there is no more time. Apasisina nguva zviri kuvharwa izvi. Mukada kuteerera zvevanhu vari kutaura zvishua, there is bad news, but don't listen to that. Make sure to maita zvichop watsvaga 7,000, watsvaga 5,000 yako, watsvaga sponsor, and make sure you pass. 7,000 pounds. And I'll tell you what happens. My sponsors and it, ndiyo hazvisi kutombobvumirwa nehome office izvozvo kuti vanhu vari kudarirawo vakabatwa nehome office. Wait, let me help you, my sister. Let me help you, my sister. This is what happens. This is what is called commercialized corruption. What happens is iye sponsor anongopa an agent kuti employment agents. In my employment agents, they have got the right to charge whatever they want to set a person in an employment. So what's happening is by employment agents, they will make you sign a contract that has got nothing to do with the employer. So let's be clear and truthful here. As much as but in UK they find ways of doing things around. And ukada kutera zvokuti hanzi hazviitwe pamutemo hazviite sei. I can understand what you are saying, my brother, but you know, you are asking someone vari kubva kuZimbabwe. Vanhu vari kuZimbabwe, we know very well that. But also and you are charging such exorbitant money. Kuti mwana auye kuno kuete 7,000 pounds. Osvika uitwa bond. Vanhu vari kuchaja 5,000, but also oneka pane list yakaburiswa. Munhu wandiri kutaura akanzi abhadhare 10,000 back. But zvinobatsire kuti ticheme pane zviri kuitwa nevanhu pane kuti listen guys in the comment section, if you want help you look for ways to get out, purely because what's happening, there's also another way yekuti you can apply on internet. The website here, government .gov, uk.gov, it actually shows my companies where you can apply. I repeat, where you can actually apply for this sponsorship without getting paid, without paying anybody. I think it is important that you also do that. So you've got two options: either go the normal way, I'm in the healthcare sector, my brother, and I'm talking what I know. I'm talking things which I'm seeing happening on daily basis. Vana vari kuitwa abused. I'm not saying kuti izvoni kune vamwe sponsorship ari genuine, very genuine, yekuti vari kuunza vanhu kunoku munhu uya woita life yakanaka, but then waunza mwana anosvikopinda mudepression. Wasvikumuita torture yakadaro iyoyo haana kana munhu anomubatsira munomu. That person is better off ari kumba rather than ngari muno munyika munomu asina munhu anomubatsira. Osvikoita bondage yekuti unofana kubhadhara 10,000 apa ari kutambiriswa 500 pounds a week. Haana kana hama muno munyika munomu, haasi kuziva kuti ndotangira papi, haana kana mari yekubhadhara lawyer kuti azokwanisa kuapply work permit kana kuti anozvifambisa sei. Ndonipa chance saka niwo wapa mwana bondage yekuti izvoni alright ari kufanira kubhadhara 10,000 pounds back. This is some of the people vatiri kuona vari kuitwa izvo. Aubhadhara that 10,000 pounds back, uri kumubhadharisa 700 pounds pamwedzi.
wamubatira tumwe tumari twese kuti mwana uyu asisina kana even mari yekuti anotsvaga accommodation yake ega. Iwe uri kutaura kuti anozozviona ave muno, haasi kutomboziva kana pekutangira. These are the people vari likely kutoita depression vachifira muno munyika, munzwa kunzi mwana afa achimbori neuningirikiri few months ari muno munyika. Haana pekutangira, makutozongoudzwa kunzi muzimbabweni akafira pakati, anga achishanda mahours akati, but mwana uyu anga asiri kukwanisa kumupa on neupenyu hwake because aiswa mubondage yekuti abhadhare mazimari and haasi kukwanisa kuwana mari yakakwana yekuti atsvage imba yake amove on apply for another way. Okay, this is what I was saying, guys. There is also a link here. Post up panapa. There is also a link you can go to my companies and say panapa. You can go there and click about 50 companies in Ziripo where you can actually go and apply for free. And this is what I want to encourage people. There's like 50 companies Ziripo Zandugu Pina Panapa in a minute. Zirimu UK. Then you can actually go and literally apply eCoco for free, and you don't know whether you're going to be replied or not. And this is what I'm actually encouraging people. So you've got two choices here, guys. It's either you can go kunewaru badarisa kunema agencies, or alternatively unongo kwanza kukwenda pane link yanchakutumira pana pamanji mu comment section so that you can go and apply for free. This information to apply, I've got 1 or 2 people that I'm applying it for. There's about 50 companies in the repo, and I want you guys to interact with that link. We'll make a sure to say mango apply. And the last thing you can do, you can go on internet by indeed.com and make sure waisa my applications to my companies, at least 50 every day. You will definitely find somebody who will respond to you. Inini andina sponsorship yandu kutengesa because ndikutotsvaga vanhu vada say vada kundisponsora hama dzangu dziri kuda kuya kuno. But my link in the next one, in the next hama dzako kuda kuya wakatobhadhara 7,000. Inini andina because ndikuapply zvemahara. That's why I'm saying ndikuapply zvemahara, but at the same time I'm looking at every available avenue. Saka ndingutaura chokwadi chiripo chekuti unogona kuapply zvemahara kana kuti vane mari ndovachapesa vaita sei vauya kunoko. Indeed.com kana kuti zoni, listen to this website, indeedgo.com, woita CV yako. Kana usingagona kuita CV, make sure kuti zoni waenda pane inonzi CV builder. You build your CV, then you actually create a profile. Nema companies account indeed.com kana kuti zoni jobs in the UK. There's quite a number of websites you can actually apply for these jobs, but make sure you have got all the things you want to you need. So my paper wise. But if iwewe wagara ku UK, magara ku UK. Let's be honest here. Do you think it's wise for somebody to sell a stand yanga one so that she can raise this 8,000 USD pounds kuti aende ku UK? Next cost of living yenya mukurana kumasana, is it worth it? Exactly. Those are kuti there's people vakauya muno munyika munomu. It's not easy kuti uzonzi wakukwanisa kumeka mari, wakukwanisa kana kuti kuzotenga imba kana kuti wakukwanisa kuita life iri stable muno munyika. Unenge wabva kure. Isusu amwe takauya munomu ma 2000. I'm talking of 2000. Okay. Kuzoti uzokwanisa kunzi watengawo imba kuZimbabwe, wazokwanisa kutenga imba muno munyika. It's not easy. Apa uri kunza mwana ari kuya kuzoita care muno munyika. Wosvika umita bondage 10,000, that 10,000 pounds iyoyo kuti uiraise even wagara muno munyika inotorwadza. Wozoti mwana ari pake ari kuita care, uri kumutorera mari yese, haana paanoenda, anenge ari pa one place. Ndivo vanhu vazhinji vari kuita depression muno munyika. Hatidi kunyeperana. Ngatirege, and I'm not saying kuti variko masponsor ari kunzoko, ari kuunza vanhu vachisvoita zvine musoro, vari kukwanisa kuuya vachibata vanhu zvakanaka. But what I'm against is vari kuunza vanhu vachibata vanhu rapo. That's very wrong, and it's totally wrong. I cannot tell mwana kuti ngaatengese, munhu atengese imba kana kuti mai vake nababa vake vatengese the last property yavainayo kuZimbabwe. Ouya muno mwana usvikotampura, otadza kutumira mai vake nababa vake mari yekuti vatenge kana chingwa chaicho kana chii kuZimbabwe, asi achinzi atengeserwa imba auya muno munyika. Sisimeli ndokumbira let's not promote that.
vanhu vari kuita zvakaipa Sisi Melly, ndokumbira kubvunza, ndoda kuwirirana hanzvadzi yangu yataura kuti kana kune vari kuita zvakaipa ngavamiswe zvimiri izvo zvine kukurumbidza. Asi chiri kuitika ndechekudai. Everywhere I'm going right now, I'm meeting my Nigerians, my Ghanaians, my Indians are kuuya in massive numbers. And these countries, vanhu veZimbabwe ndokumbira munditeererawo, they are not hesitant kubhadhara mari dziri kudiwa nemasponsorship. Saka competition yaapo, chokwadi chiri paground ndechekuti kune vanhu vari kuda kuwana masponsorship zviri easy, zvekuaplya. Izvozvo havasi kuawana nekukurumbidza nekuti vanhu vaakuziya mari. Macompanies evarungu, they're actually charging dzimwe mari dzakadaro as well. Saka at the end of the day, kutaurirana chokwadi, ini ndinoti munhu ita zvaunokwanisa. Kana uchikwanisa kubhadhara kuti mumwe munhu auye kunoku, ita saizvozvo, nekuti dzimwe nyika dzese vari kuuya in big numbers. My Nigerians are getting paid, are paying 15,000. Saka it's up to you, my precious brother and sister. Ini kana ndine hanzvadzi yangu iri kumba, ndikutotengesa motikari yekuti zvone akwanise kunyora zvese zviri kudiwa kuti akwanise kuuya kunoko. Saka it's a personal choice kwamuri. And I'm just going to once again put the link iri panapa. Dai ndine imwe mota yekutotengesa izvozvi, ndaitotengesa motikari iyoyo to make sure that I make way for someone to come here. So I'm going to put my names of my companies up, guys, so that you can interact with my companies around Mahara, but they are flooded. It's not about kuti munhu ari kuda kuuya kunoku nezviri cheaper. Ndo zvaanenge achikwanisa at that particular time. Tarisa economy yedu nemamiriro yakaita kumusha kuti vanhu havatomborina kana mabasa acho, and the reason why vanhu vari kustrive kuti vauye muno munyika is because vari kudawo kuti vazoita upenyu hwakanaka, but at the same time hakuna kwavari kukwanisa kuwana mari iyoyo. Not kuti vari kuda kuuya kuno kune zvakachipa, but vari kutotraya kuti vaimbe zveshuwa ndowirirana nemivanzadzi. Dai vanga vainadzo mari idzodzo ma7,000 dzikuwanika nyore, vangade vari kunokuvayo chiripo ndechekuti unovuka munhu otengesa imba yake kana stand handiche kuti awane 7,000 iya oiwana handichika obhadhara mari yaoinda asvika kwekuya manje ombononetsikana kuwana mapepa chaiyo kugara munyika. That means unenge usingasawanichi usingashandi mabasa chaicho ekuti unowana mari yakaona. Ona macompanies aiswa. Macompanies aiswayo. But kuzobva pamba pa work permit anditi kuzoti azobva pa work permit iyoyo akwanise kureza mari yekuti akwanisa kudzosera mari yake. Pinai post ya mai mazo ine macompany ayo. Those are the companies are kuitwa na mai mazo yakanzi senimuka mai mazo. Thank you very much guys. Those are the companies that are taura nezvawo aiswa na mai mazo. Ndamboona kwa mai mazo kwenda tora ndikapina up ndikikiri ndapina panapa kune rimwe page vaiona. Yes, those are the companies guys are kuita zvemahara. But also I want to thank you guys for listening, and I hope you will achieve what you want. And tinozivana tega nekuti munhu anogona kuti usaite asi kusera ita sei achiita. Do what is best for you. Do what kana ainayo mari zvake munhu anobhadhara, hatidi kunyeperana. Munhu anobhadhara kana uinayo mari uchida hako kuona kuti you can afford it. Thank you Vuka. Once company needs Alison inouya here koko. And is here I will have to look on the internet and yatsoziya. Okay, thank you very much Vuka. Thank you. Ndozvananga ndichitaura kuti izvoni kana uinayo mari yacho na 7,000 yacho nayo uchikwanisa kuiwana easily. This is 7,000 pounds. We are not talking of money ngiri ma US asi ma US ma pounds atiri kutaura nezvawaya. Ekuti kana uinayo uchinyatsoziva kuti vabereki vako vanayo mari yekuti vanoiwana easily. Yes, unokwanisa kubhadhara, but I wouldn't encourage people kuti ingobvisa 7,000 ngirikiri ingobvisa 7,000 pounds uningirikire ubhadhare mari idzodzidzi. To be honest with you, mari yeningirikiri ye-sponsorship certificate ye5 years haisitombopfuura kana ningirikiri 1,700 asi munhu ari kuchajwa 7,000. So where is that rational? Ngavatipe rational yekuti mari iyoyo yavari kubhadhara handiyo mari yavari kubhadhara kuhome office ma 7,000 aya. Mari yeningirikiri kana uri kuda munhu kuti uri kuda 2.5 years kana kuti 3 years dzekuuya kunoko, it's about 299 pagore yaunobhadhara sponsorship certificate. Saka niwo uri kuchaja munhu 10,000. This is really greedy.
right pana mwanda kuedha here vaedhewo igreediness because haungachaje munhu 10,000 uri kuchaja 10,000 pounds yekunoti uri kunza ndo yatinoti exploitation. Wamba kuita exploitation uri kuita modern day slavery yauri kuya uchiita munomu inogona kukusungisa kambani iyoyo ikavharwa at the same time. Saka why not just doing the right thing? Pakaipa. Apply sponsorship certificate ku home office uri kutaura kuti izvoni ndinokwanisa kuunza munhu ndinokwanisa kumusponsor. Uri kusponsor pakai? Kwanisa kuunza munhu iwe wataura ku home office kuti upuwe sponsorship certificate wopuwa sponsorship certificate anditi wapuwa ku home office uri kuapply uchitaura kuti unokwanisa kuapply sponsorship certificate for munhu uri kumukwanisa kusponsor auya muno munyika. Kusvika wakubhadharisa munhu mari ese iwayo inini that's where inini am against that because ndinotoriwo nehama dziri kumutsvango dziri kutambura dziri kutodawo kuuya kunoku but charging mari dzakaoma kudaro idzodzo that's unacceptable. Pakaipa right because mari yavanobhadhara izvezvikuita mukada kuita ndine shamwari inini lawyer anditi lawyer ari kutodhila nezvinhu izvi handidzo mari dziri kutaurwa idzi imari dzekutobira vanhu because kuhome office kwachona ikoko mari ye1 year munhu yekuti upuwe sponsorship certificate ye1 year kuti uapply work permit ye1 year kana kuti 2 years unobhadhara 299 pagore. Kana uri kuda kuti munhu auye for 3 years wakubhadhara 299 by 3 900 pounds. Alright, for 3 years parikodiwa about nemari yekuzoapply visa ku home office the actual visa parikodiwa about 1,300. Saka give us the rational year 7,000 kuti uri kuita jirechi. Pakaipa hameno reketi mozwa mwari kupinda turi right edai vamwe tione thank you kuma mauya thank you very much masunza zvakawanda reketi vamwe right guys nani ndiri kuti nini muti edhe vanhu vamwe vari kufona ndiri kuti ngati edhei vamwe tinzwewo toda kuedha vamwe right vadonedza Esther Gertrude I'm trying to aid you let's see hello hello muri sei ndiri right muri sei sis Mary zviri right zviri sei ndiri nani zvangu I just want to explain a little bit about what people are disputing. Munoziva zviri kuitika masponsors aya unogona kuapply for sponsorship license and company yako haisati yaita mari yekuti ukwanise kuita kubhadharira vanhu. Saka vamwe vanhu vanozokupa option yekuti do you want to pay for that license? Hazvisi kumanikidzwa kuti munhu ibva wabhadhara mari yakawanda kudaro. Definitely it is the responsibility of the sponsor to pay for the license. But kune vanenge vachidawo zvavo they can actually pay. Kana waona kuti uri desperate you've got that money to do that. But masponsors mamwe anenge asina mari. But sponsor asina mari saka anenge ada kusponsor vanhu sei asina mari. It is easy to get the sponsorship license kuti unogona kusponsor vanhu handiti. But paunoti applyira munhu wega you have to pay 1,800 pounds for each license you're going to issue to somebody. Saka ndo mari dzamunenge muchizobhadharisa vanhu dziya. Saka it's an option that can be given to somebody kuti uri kuda here ndapiwa asi handina hangu mari handikwanise kubhadharira vanhu vari kuuya. Do you want to pay for yourself to cover the expenses all that is needed? Zvinenge zviri pakuwirirana kwenyu. Saka kana munhu ati ndiri kuda then you go for that. Right. Rambai muripo. Rekati mbonzwa Joe hello. Hello Simeli muraite. Mushe kanjani? Aiwa Simeli ndangotara hangu tika vanhu vatema ka shuwa saka Africa iri backward. Takashorwa tinoendesa mberi corruption pamberi. Zvatova navhuka kuti it's a legal, it's a way of legalizing corruption.
masponsors mazhinji mamiddleman saka mari yavari kuchaja yakawanda iyi vane vamwe vanhu vachapa futi mana ivo vari kuuzwa as a front vaona saka inini hangu ndoti kuvanhu greediness. If you can afford to part with 7,000 pounds, why can't you just do something kumba ikoko kutengesa and multiply mari iyoyo pari kuya kuno kuuk ifunga kuti it's a bed of roses kuno kuuk ndikakuudzai kuti kaini ndiri kuuk handisi kudiscouragea and ndinoshanda professional job enditambira mari yakanaka but mabills ari kunoko ndikakuudzai kuti kana even kana kuti uite mainvestments kumba it's hard. What more munhu ari kuya achiita domiciliary care and domiciliary care it's one of the lowest job isingatombodiwa nevanhu vari munomu. That's why masponsors very so desperate sweet talking vanhu kuti vauye kuno handiti because ini ndiri kunoku kudai kunonzi handishanda basa randoshanda ri professional I would not even do domiciliary care because hariite maona vanofanira kuudzwa chokwadi vanhu vari kuda ngotake advantage of desperateness yesituation yekuzimbabwe which is bad. Then ndinotobata futi nyaya yemamaids. Nyaya yemamaids vanhu vanenge vajaira zvavanoita kuzimbabwe zvokuti chi takajaira kuti tiri kumba maid anoshanda 24/7 ozoenda off kana chi one day handiti whereas kunoku vakatora vanhu vekueastern european ndo vanopuhwa mavhisa chete mavhisa emamaids angori kumaeastern european people but those people vakavatora as mamaids vane certain number of hours that they have to work handiti like kana achipedza basa rake nani na6 p.m. 6 p.m. anotoisa tools down iwe ototeka over basa rako iwe uri kumuemployer anotoenda murumu make otonogara ende kana iri ofi yake haumudzivise ende ukamutora iye ari wevana haasi kuita zvimwe zvinhu ari kumirira vana vako chete but isi tikazotora mamaids vanhu vatema mabedu tinova-exploiter but tikatora kueastern european varungu totedzera mutemo. Problem ndeyekuti isusu tine nyaya yekuda kushandisana hatidanane. That's why even uchiona kana hurumende yedu kumba iwe unongoda kuguta chete chero waguta you don't care about the other person. Ndiyo nyaya iripo yemasponsors aya apeko zvimwe zvaakuti zvoda kuvharwa kuda kusvitoka yekuti chi muite chipatapata to part with your money. Handisi kuti vanhu musauye kuuk but I think dai matsvaga ino amaways yeparting with 7,000 no unless munhu ako kawana chi mafree sponsors but zveyo kuti basa racho redomiciliary racho is not like basa rinonakidza kuita and vanobva vati chi toda malicense haditi indinoziva kuti vanhu vazhinji kuzimbabwe vanodhiraivha maautomatic cars hakusi kunyeba ikoko kuno kuuk maautomatic cars mashoma mamanual cars ndo anodhiraivhwa kuno ende maautomatic cars anodhura than mamanual cars haawanike manga it's more expensive handiti and then kuno kana une license yemanual yeautomatic you cannot drive a manual car atori 2 different licenses dzakatosiyana ndakaona hangu vamwe sponsor vaitaura kuti automatic cars jawi kuno that's a lie kuamerica yes nekucanada not kuuk manual cars saka vanofanira kuzviziva kana uchidrive automatic kuno kauya you can't drive manual car unosungwa aiwa haipapo kapa nyaya yemasponsor shwashwaka inyaya yekuti chi vacho masponsor ndo vari kuguta vachiexploita desperation vanhu vari desperate vari kuzimbabwe and vauya kunoku zvimwe zvinhu zvavanenge vakapromisa they don't fulfill handiti they don't fulfill ndopaunoziva vanhu vaakuzocomplainerwa. Toda kuona vacho masponsor vari kubata zvinhu zvavanhuwo zvakanaka ngavamboyawo pafacebook vambotiwo example iyi ini hasani ndavanzwa ini vazhinji vandorongonzwa vese kungochema vamwe vanozongoshingirira zvavo but otherwise it's not the most like lucrative job you can aspire kuda kuita inhamo zvayo but hanimboudza hama yangu kuita basa iroro sorry zvangu ende varungu vane kunetsa mudzimba dzavo kwavanoita ameno
kana pane mwe adambotaurawo zvake pane mwe aripo here ndozopindura zvangu futi. Simeli, hello, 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 Cora. Hello. I just want hello, to ndiri kunzwai, taura henyu. Yeah, I just want to say something about nyaya dzekuti basa redome care. Do you realize that the majority of all Black people in the United Kingdom kune mabasa avo ndiwayo ecare, social work nenursing? You know how it is difficult to work in the United Kingdom, Yes. in other sets of other areas of employment. I know kuti pane sponsors. Those, I think people were too excited at the beginning when this sponsorship thing came. This is the time when people were lured, and this is the time when people were stealing. But at the moment, I think if you just go on internet, there are genuine sponsors that you can find. You can choose what is suitable. But as you know, it's now easier for those people who are already professionals, whereby you cut costs. Kana uine degree level, vanoda kuverify kuno degree iroro wakariita nechirungu here. That means kuti English test ya uchanyora. That means kuti ma sponsors anokutora very quickly. Kana uine license is another benefit that chinoitika ndechekuti I think those people vakatanga kuuya, they were messed up. And I can say that the sponsors who first got the licenses vakatora advantage yekuita mari, which was not right. This is why you see kuti vamwe vanhu, they thought kuti they are now thinking, hesitating to come. But kunevari genuine, those people who are graduate, university graduates, I think it is easier for yourself just to go on the internet, you look at the companies that are sponsoring, and you apply. It's easier for those professionals. Kana zviri zvecare work izvo vanhu vari kuzoita just because care work is kutaura kuti tinoda education yakati, anyone can come as long you pass your English written tests. So, and also panyaya dzekuti kusenza, to be honest, care work, like you are saying, it's not an easy job. I was a carer before I actually started my own company. You would work, and what I know, apana anoshanda 24/7. Kana iri dome care, it has got a time. You start my calls na 7, you finish the latest calls will be 9:30 or 10, depending on the company. Apana anoshanda kusvika 11. So you go home and you're entitled to at least a day or 2 days a week. But because unenge uchiita budget yako, taizviita isusu tichitanga kusvika munomu. I had actually about 2 jobs. And college, uchienda college, uchienda kune rimwe basa, uchienda kunoita night. Saka kunobva uiwe nevanhu vari lazy. You have to sacrifice that you are going to work. Kana uri kuda zvinhu kuti zvikubudire, you know. Saka I think kana uchinyatsoona kuti mari iri kukunetsa ka, and hauna zvinhu zvimwe zvinhu zvekuti unokata macost ka, just leave it for those who can afford. Right. Imimi muri ku-UK, besides nyaya yemacarers masponsors macarers macareworkers amukutora kuno kwachitogwa kuno kwachinda uko, hamunawo here pamwe pamunoziva like zvedriving kana chimwe chinokwanisa kuti vanhu vangakwanisa kuti vawanewo malinki vapinde imomo? Kuna matraki vanodhriva chichichichi Trucks, it was once there. Yakabva yazara at that time, ichibva yakloswa. What I can encourage people, ngavarambe vachingotarisa pa UK website if you want to come to the United Kingdom, because ndo pavana announce kuti we are taking people in this field. Vakatombotora ma-farm workers, vakatora ma-drivers yemarori, zvakaitika. But because most people want to come to UK, especially yemalori nema-farm workers, it was all filled within 2 days. Vanga vatovhara. Okay, but right. In encourage, if you've got a degree, you've got your own degree, you've got your own license,
pari kutaurwa ma-agencies makuru ana Indeed ava. You can apply there straight fair. They've got money. They've made their profit. Saka avatombokuti ita zvakati vanokuprovide everything. All right. Thank you very much for the information. Okay then. All right then. Hello, dear. Hello, SIS MELLY. Could you say? I just wanted to could go. Now I just wanted to contribute towards the Call Mangari very Pangapachitaura Vuk, but see, Panuziano Shanama 13 hours. But I would work Shanama 13 hours or the domestic care. Domestic care, they would know Shanam Pamun, and the Japan would find by Chimberekan, Eruku, Buddha Makubes, no poor breakfast. I was square only couple 18 hours. Only the one intention to remember the one I can three my clients and this Maxine. Which has a mamma afternoon, you could remember Juna again, Mamma Scat, Saka in between our Scoshanda and the but can I was to tell you what I would tell you when I said it was kind of 2 minutes. One or Rushada was 2 so. One of my periods in between 2 hours, carrying personal okay. Schools is a part of us in my schools are one for eat. Whenever she's got a sick with Badawa, because whenever she go, my chance will run and we are able to drivers because my clients running and got far apart. So I want to be a driver could go on a client, open a motor, would drive 15 minutes with a remote client, who be able to drive 15 minutes. But my 2 hours I running with summer calls, running Wakagara. But from running very so far away from Zimbabwe, they can't drive to Zimbabwe. Saka it's not good even they are constantly working strengthly in 7 o'clock to 10 o'clock. Yeah, I a period good one was around in between my calls. And another thing you could can I go to one place. Pamwe zvirunzi makozi bana 7 kubva mumba kusvika 10 pamwe munhu anenge achinzi arikudhiraivha kuenda in hour way kana achibva pamba pake kuenda kunoshanda in hour way handiti pane that driving time saka kabuda pamake na7 hakusi kutoreva kuti atanga basa na7 ka basa achazonotanga you have that travel time and travel time also coming back kumba manheru this travel time saka you're talking of 2 hours dzekuti munhu right is just traveling time saka munhu ashanda from 7 to 10. And also, I just feel like I'm not a sponsor or anything. I'm not into that. But I feel like people think that advantage sponsor licenses are cheap and really easy to do. If it's so easy to do, why can't you get it yourself? She was talking about it, yes, and I'm not in agreement with but bear in mind these people whenever sponsorships and running my companies out, they made the effort to apply for this sponsorship license. But there is documentation, there is things that they have to prove. And it's not for them to do this sponsorships or they've got a lot of things to prove. And it might say a lot of things to prove. My sponsorship, they've worked for it. Come out when you can some 10,000 or whatever. Can I 5,000? Always even I apply for the sponsorship. You have to gain something out of it. I was trying to do just you have to give everyone they created this business so that they can gain something out of it as well themselves. They can't just give it away like that. They can't just give it away like that. And you can't sell, for example, you can't sell your state, okay. When I can't they did it. And my choruses, my character, my 20-something years ago, people used to sell my houses to come to the UK. And but she's the one even better houses. Yes, it's true, but if Maria Kawanda, we are in focus, you can get that money back. As long as sponsor wako ari genuine muchishanda uchibhadharwa mahours auri muchibhadharwa 7,000 is nothing. 7,000 is nothing. Azvifanani because taura kuti kuZimbabwe right now situation yekuZimbabwe yakaoma. You can't tell me kuti hanzi don't come uno kuUK. Chero wakanzi hanzi azopera sponsorship. What will be in the country in more opportunities? Zimbabwe. You may take 7,000 to Zimbabwe and what are going to spin? All right, if not a situation where we are in 2017, it goes on the bond is equivalent to US.
Kana right vangomuka vachinja mangwana kuti bond equivalent to one bond is equivalent to one US. What can you get out of that man? Inenge yachi. But kana uri munyika yekuti everything economy is stable, everything is stable in this country. And this is what you're doing at the moment. But azvifanana nangoda kunyepera azvifanana. Yes, is what I'm saying. Principle unomuva kuenda anywhere and uchibuda munyika uchienda somewhere else. Apana pazvinoita easy kutanga. It will be hard to tanga. And but zvinoita easy. Azvingotanga zviri easy. Azvingotanga zviri easy that. But varese ichirunyazobatika here mari ise zvaizvaita. Mari, the only thing is mari inobatika kana uchishanda. Problem yekungoti value yepound I think from patai isusu patakauya kudhara ndovaiziva kuti kana ndikahamba nawo for example ndikatumira 20 pounds kumushandira at some point 20 pounds yanga iri mari yakawanda sere kumusha. That's how people acquired so many properties because vakauya pound ichiri nevalue zvekuti waiti ukatumira kana kuti kana uri uchidzidzisa munhu ari kuvaka. I remember tichivaka kumusha uchiti kwatumira 200 but 200 zvingochizoti pari kutengwa kana zvidhina kana 10,000. We were talking of 20 years ago. Unongozoti 200 pounds yanatumira you there's a lot of things kutengwa zvekuvaka but it's no longer the same. But kana iwewe uri kuitira pane vanhu vachiri kuita zvinhu. Vanhu vanoita zvinhu kana uri munhu ari focus hauzokwanisa kuti kuita it's not the same. But kuti urarama sure yekuti ubatsire uhama kusvika. Alright. Inandoonesa zvakafanana kuti umusha kana kuti kana nezvi zvakafanana. So I think one should not be discouraged kuti yini chakati basa rekia it's hard. What I would say to one, kana uri kuuya kuita care job, be well prepared. It's not an easy job. Inoshandwa. We work hard. Akusiri zvakafanana kumusha zvokufunda kuti wana udzoka wose kana uri pabasa munyika muno there's nothing like this. You have to work hard. Right. Thank you very much Kola rikatinzwe vamwe. Hai akaipa. Kola ari kutaura kuti kushanda kwako antika ndokwana kwanta mari of course uchipinda zvichafananiwo nakudhara because kushanda bit small unogona kusvika ipapo tikola wosho saka nyaya dziri kungobata kwese guys kuno uku Lucinda hai hai SIS MELLY parisewo pe ndakuti tingopindawo here zvisati tarara nguva dzafamba kunoko tati titaurawo SIS MELLY ndadzoka zvekare vaivepo ndine zuro ndadzoka zvekare guys ndati nini guys itai research please ndapota anditi kune mabasa ari kudiwa guys pane link zvino manje link toita sei malink achona SIS MELLY because kuzowandirwa kwatikuita zoitwa toisa kupage kuimwe area anditi page munesongoonera ipapo papage maposi exactly nezuro ndakatozoita even more research because kune vamwe vakangwara vakangozwa a few minutes dzanga ndataura kune vamwe vakangwara vakabva vajambira vabva vauya kuinbox ndikavapa malink vandaikwanisa but kuti ndizoti ndikwanise kuti ndikwanise kuti ndiunikire munhu wese ka netime difference tine time difference isingaite guys saka inini guys ndiri kuNew Zealand. In New Zealand and Australia pana Tariro Ketu my sister Tariro she's in Australia anditi vedwe guys daibaiziva kuti kuri kutsvagwa vanhu sei ende mavisa achona ndiye anoya ari under skilled migrants kana kuchinzi skilled migrants guys tiri kutaura vanhu vari qualified kuita basa ravo anditi kuri kudiwa kana tiri kutaura kuti teacher tiri kutaura teacher ane mapepa ake ekuita uticha kana tiri kutaura welder tiri kutaura munhu ane mapepa ake ekuita welder neexperience anditi experience chinhu chikuru kunoko anditi mabasa panotori nelink iripo ka inotori ne62 pages yemabasa regional 62 pages by province kudayo in New Zealand same as in Australia mabasa ava anotori in alphabetical order kukutsvaga vanhu guys kubva kuna maarborist vanhu vanocheka miti guys inotori under skilled inotori under nenge shortage kuri kutsvagwa vanhu vanocheka miti
mawelders, macarpenter, vanhu vakawandisa. Izvozvi zviri kuita vanhu havasi kuteerera SIS MELLY. Vanhu havasi kuteerera. Vanhu tiri kukomenta handiti. Tabvira tikomenta tipewo link. Guys, if you have data yekuuya paFacebook, you surely have data yekuenda paGoogle uchigoogle kuti New Zealand official immigration website. You have data rekutaipa izvozvo paGoogle pako. Zvese zvauri kuda zviri kubuda ipapo. The difference iripo, maybe vanhu muri confused zvenyu because kutaura nyaya yeku-UK. Kuno ku-New Zealand neku-Australia, they will tell you kuti never use a middleman. You don't have the need yekuuse a middleman. Haudi Lucinda achamira pakati pako iwewe ne-government chakupa visa. Unoenda straight to the website. If you kumwe kwachona panenge pane chinonzi ma-points, calculator ma-points handiti. Those points, every question inenge ine ma-points. Every answer yauchapa inenge ine ma-points. It will calculate at the end yokupa list yema-visas aunokwanisa ku-apply for according to how many points you have achieved. Anditi unouya guys zvakanaka zviri pachena. And then maitira vari kuita kuno kusimelisa. Vakapenda mana bhiridha muri kuzviwaka. Vanakapenda na bhiridha yekucheka miti mazviwaka hoye mukanda ku New Zealand. Marufas and ndikudzeka basa remaoko guys it pays. No one gets paid more than vanhu veconstruction. Kana tichiti construction tikutota zvese kuti macarpenter, mabuilders, electricians, tilers, manesi, especially matrades guys. Pana hanzvadzi yangu andibvunza kana uri kunzwa, hanzvadzi avhunza nyaya yematruck drivers. Matruck drivers udiwa zvisingaite kuAustralia kwakazara mamaini guys. Kwakazara mamaini. Kuri kutorwa mavasina kana experience. Just yonegi simba rako reku-research. Handiti kutaura pana patakaungana pano. Akangwara uchapedza. Data rako ucharishandisira kuenda paGoogle. Google yakabata zvese. New Zealand official website, official immigration website. NekuAustralia. Research guys because handiri kuda kukunyeperai zvangu guys energy dziri kuma 130 asi ndiri kuita kunzwa kuti kakufufutirwa nekuzarirwa kunzi kuti why are you guys allowing yourselves kuti mubhadhariswe zvinhu zvakawanda when yet other countries are doing the same thing. Vari ku-UK vamwe vanondipupurira takuda kumira pachokwadi. We know of so many people that have relocated. There are so many people that are relocating from the UK vachiya kuna New Zealand neku-Australia. Hatisuda kupembedza kana kuti chi, but it's the fact of the matter. The lifestyle here is completely different to the lifestyle in the UK. But ndofunga pamwe handiziya hangu kuti pamwe kuti kusatoziya geography yachona SIS MELLY. It comes down to the fact yekusatoziya geography kuti vanhu havaziye kuti UK nekunana Australian stuff kana kuti vanhu vakanzwa kuti diaspora vanongotaura kuti vanongonzwa kuti diaspora yese kana kuti UK kana kuti chi. I don't understand. I'm failing to understand. But guys, moyo wangu uri kurwadza because you guys UK imunhu wese arikungodiwa maoko chete. Unoruka musoro, unongoita. Unongoza zvipiki. Moyo wangu uri kurwadza guys because ndikudzeka mabasa ariko kubva kune veagriculture. Tariro ambonyora futi kuti vemanheki inonzi chi ma-fruit and veg pickers. Munotorwa moenda kumafamu kwekwe. Kumafamu. Chinonga ma-grapes. Chinonga ma-strawberry. Exactly. Munoziva kuti mwe munhu watoda kuconnecta panapa munoziva kuti ndiani weku-agriculture. Munin'ina wamukoma Masimba. Handava kudzaita anogara kuno. Munin'ina wamukoma Masimba guys handidi kukunyeperai agere tatata anoningira kumafamu. Zvekuti iye ndiye munhu wekuti ndofunga tikambonyatsotaura naye ombonyatsoyombotaura opa side rake rekuti because unotobva kuZimbabwe, vanhu vari kubva kuZimbabwe kana ende vamwe vanhu vari kuti bhowa kuno kuSIS MELLY, vanhu vari kubva kuSouth Africa because there are a lot of maZimbabweans vari kubva kuSouth Africa. Saka chiri kundinetsa ndechekuti vari kuuya ava imomo pandemic imomo kusvika ipapa patiri kutotaura taenda tikanogamuchira vakawanda stereki. I don't know kuti havasi kuzwawo vamwe vavakasiya here kana kuti chii, handisi kunzwisisa. People are coming guys ende kunoko zvavanoita
because havasi kushandisa Lucinda kuti Lucinda achipa munhu visa. Government is in it. Zvokutoti vamwe ukaita lucky unotogona kubva ikoko une basa une visa rako uchiuya wakapiwa accommodation maybe for kana 3-4 months until you have settled down vanokubhadharira zvese muri kunzwa nemaflights. This is what is happening, guys. Musanyanya kukotsira kudai muchingoda kuitirwa zvese. Iyo nyaya yekuda kuitirwa zvese, most of the agencies, I'm talking about when we're talking about New Zealand and Australia. Ukanzwa munhu ukanzwa Lucinda achitaura kuti wochindipa mari because inini ndiri kukuitira visa kana kuti consultation. I'm just merely doing a research for you. Zvaunokwanisa kuita iwewe wega uchifila maform. Kune ma800 number, guys, ma toll free numbers ekuti ukanjema pa question auchamirira kunetsa Lucinda unofona vokuudza kuti question number yakati handichinyatsonzwisisa kuti chii. Vochikuita sei? Vochikudza kuti unoita sei. Murikuona unopindura sei. Hakuna museyamo ari pakati papa kana mamoyo ari pakati papa kana mhofo ari pakati. You are dealing with the respective governments and the immigration. Vemabasa ma-employers anditi ndo vanozova necommunication yavanoita ne-immigration anditi kuti ma-teachers what I know for a fact, ma-teachers kuri kudiwa for ma-early childhood teacher, vema-creche vaya, my primary school teachers, my high school teachers, my tertiary teachers, my tertiary teachers, my lecturers vari kudiwa kuno. And what you do is register with the teachers board. Zvikoro zviri kutsvaga vanhu zvinozonotasa CV yako, zvichitasa CV yako vochiudza government, vochiudza immigration kuti we are interested in Melly, she's a high school teacher, akaisa CV yako anditi then vangoita communication vari tiri ipapo zvisinei nemwe munhu pakati. Saka guys, ndapota guys, do your research, hama way, do your research, musatyire kure. And I want to encourage somebody panapa. Ndakambonzwa zvangu mwe munhu achinditi isakanzwa kuti kuNew Zealand nekuAustralia kudiwanwa nechirwere. Guys, musafe makanyepera. Vanhu usavhundirike kure because uri pachirongwa chemapirisi. Anditi kunoku kana muchinzwa kuti vanoita full medical niki ma-medicals aya, they will be looking for zvirwere zvakaita kunge ana cancer kana kuti vane zvirwere zvemwoyo, zvirwere zvinodhura kurapa because you'll be a liability to the countries. Kana munhu uri pachirongwa hazvitomborina kana basa. It doesn't even matter to anyone because pasi rese vanhu vanoziva kuti mapiritsi echirongwa mahara kunyika dzese. Saka guys, ndapota zvangu, let me encourage someone kuti zvibvunzei kuti vakasvika kunoku. Ini for example baba wangu wakasvika kuno ku2000 muna 2000 kwanga kusina internet, kwanga kusina mafacebook live ekuti muri kunzwa information yese handiti. Chizvibvunzai kuti how did he get here. Kana ivo vaikwanisa kusvika kunoku kunyika dziri kure kudai pasina internet, pasina live, pasina chii handiti. It means kuti newewo uri palive pekuti pari kudiscusswa information, you can be here. Ndatenda zvangu sis Melly. Thank you very much, Lucinda. Thank you. Wow. Right, guys. I think it's now sorted, guys. Antika, the UK is not the only country, guys. You can all go. Antika, matonzwa ndafunga mamuvuko wacho ayo yakataranyedzo kuti masengenzi but mamudzo zvataura kuti izvi zvekusponsor vanhu zviri kuvharwa anytime because zvimazvinyanyira and the two vanhu vari kuripotwa. Saka zviri kuvharwa anytime soon. Musaramba muchifunga kuti zvicharamba zvichiitika. Kwabva kwauya umwe munhu ari kuNew Zealand iri kudhuze neAustralia. Hanimona ari kuti muri kunai UK ndo yoga here yamuda kuti munhu wese kuUK munhu wese kuUK kunoita care handiti kuri kudana nonga magrapes uku namastrawberry kuri kudana novesa handiti kuri kudana maday dresser kuri kudana maboiler maker kuri kudiwa machira amenhu vakasiyana siyana vari kudiwa uku and zviri kuitwa for free of charge. Unoenda pa internet una apply zvinhu zvako handiti and vari kutora vanhu. Why muri kumhanzira kuti UK na ndiko kune mari Australian dollar iriko. Hanimona. So I think my kune vari kunzwa guys ka it's high time you sit down and think. Hanzi ari kuzvivharo andizivi. I would like to add you but I'm not green button koma to my phone. Anga chingotaura kuti zvinogona kuvhariswa anytime soon. Zviri kuitika zvokunza masponsor nechichibhosi zvawandirwa. Hana kuti zviri kuvhariswa anga chiti zvinogona. Hamuna green button, I don't know kuti munogona kubuda mukadi here andizivi. Chigarai pasi vari kuda kuenda inini munyatsofunga
kuti moda kuenda ku-UK mose here nokuti UK yatovembarizve yadovembare munhu wese ku-UK dzimwe nyika idzi muri kumbodzi-explorawo here guys mboona munogona kune mumwe mukanaka inenge itori far much more better than kunoshandira vanhu kukira kachitogwa kuti munoshandira 5 pounds per day andimoona saka chigarai pasi guys ndakambokudzaini tikati garai pasi weigh maoptions right nyika dzese handi koya New Zealand isiwo patop list yako handi Australia patop list yako Canada palist yako Sweden palist yako amene vanane mudzimwe nyika dzakawanda handimoona monyora pasi uku kwachagwa kunzi chii wotarisa uku kune chii anzi naLucinda data kana toda data rekuya pasocial media handika surely une data rekuti uende kunogoogla kuti mawebsites malinks ekutogwa vanhu ndekupi nokuti Dudula ndiri kuona yapinda pa UK manje Dudula handimoona hello yes muri sei hanzvadzi I'm good. How are you? Good. I just wanted to add my 2 cents. I think, you must probably go to UK. I see people are taking advantage. It's actually kutobatsira vanhu vari kuuya kuzoshanda kuno kuti vabete malives avo. But I think vanhu vazhinji vacho vari kuzouya kubva kumusha vari kuuya vaine high expectations. At the same time, obviously pane mari dzinenge dzabhadharwa nasponsor dzinofanira kuretera. Saka haisi nyaya yekuti pari kutambwa chitsotsi, hapana chitsotsi chiri kuitika, but inini personally I think it's just a way of helping out maZimbabweans vasina mabasa kumusha kubeta malives avo. Wauya kunoku whether wapuwa sponsorship ye 3 years 5 years, you are guaranteed kuti after 3 years 5 years you can apply for settlement. And then wazosiyo company yoyo unozotsvagawo zvinhu zvaunoda kuita iwe wacho watouya kunoku. But haisi nyaya yekuti companies are taking advantage. You know, these companies are actually helping a lot of people. But it's just that maZimbabweans akauya kunoku vakauya vaine high expectations, and vamwe vacho ndo vakutokanganisa macompanies evanhu vakavaunza kunoku, which is a problem. Because at the end of the day, vanhu vachange vakutadza kuunza vanhu because of nyaya yekuti maZimbabweans hamudi kubatsirika. But amene 7,000 mati boss sponsorship ye 5 years achizopiwa 120 pounds per week. Saka anodyei munhu anobhadhara rent nei? Aiwa, mamwe mafiga amuri kuudzwa ndeekunyeba SIS MELLY. Aiwa, zvimwe zvacho pane Colombo fona achitaura kuti macourse acho you have to drive 15 minutes uku 15 minutes uku. I mean, to be fair, people are actually coming to work, but the problem, like I said, a lot of Zimbabweans vakauya vaine high expectations. Vanotondofana kuita mari. Haisi nyaya yekuti employer ari kushandisa vanhu 24/7. Aiwa, munhu iye anenge achitoti you can't give me a day off, ndoda kuenda kubasa. Employer anenge achiti chamari chimbozororo 2 days munhu ari kuti aiwa ndoda kuenda kubasa. Because iyewo anenge achida kumetrawo target yake pamwe ane zvikwereti zvaakakurumura zvekuti auye, so ada kutry kukavha mabuyi, which is not a problem. But it's not about basically making people, enslaving people. No. I don't believe vanhu vakaunza vanhu kunoku vakaita izvozvo simply because of buri rekuita mari. Yes, they are making money, but at the same time kubatsira maZimbabweans ndo dzinofanira kuziva vanhu izvozvo. All right, Magita Inyanza, thank you for your input. Vamwe varipa. Thank you. Hello, good afternoon, Mr. Tony. Mucho zviri sei? Zviri sei. Zvekuedzesera. If I can just start nemapoints angati raiswa namukoma wangu. Yes, pane vanhu vanokumbira kushanda additional shifts, additional hours, but the general consensus ndeyekuti vanhu vari kuuya kunoku vari kuforcwa kushanda hours ari excessive vazhinji vacho. Because vamwe vari kutanga basa very early in the morning kuma 5-6 vanenge vabuda vachienda kubasa manheru vodzoka kuma 11 manheru. Saka time yekunyatsozorora chaiyo hapana. But those exceptions vari kukumbirawo additional hours, extra hours wayo, yes variko.
But in the majority, people don't really want to be working that hard for that long because that job is not easy. You know, some people were kurambirwa my days off. I've even spoken to some people varambirwa kuenda ku funeral chaiko wafirwa nehama yako. Employer ukuthreaten ane certificate kana ukada kuenda kurofika kwenda kutokuterminatera ndakudzimira ku certificate rako. You understand? And what I've seen is some employers, they are intimidating, very intimidating vashandi vavo, and they threaten them for anything and everything, which is not fair. You know, it's supposed to be a working relationship. You know, pane mushandi nemushandirwe anditi, but mushandirwe anofanira kunzwisisa kuti vanhu vari kumushandira havasi kushandira iye, vari kushandira company yake, because my license sponsorship anopiwa macompany, haapiwi ma-individual. And the government does that for a reason. Now, the fact that you told any company yake in a certificate of sponsorship doesn't mean with my certificates that told. If you have a problem, not told watch, you can even go and complain to all the relevant authorities. In any told the concept of this from company young we and because the managers very proper. The unfortunate thing chakaitika panyama certificate of sponsorship is my chances in Duakatanga kwana mkanaiwoyo. Vanhu vakajambira vakaita kuganhira vaya kuti vaite mari, and they didn't understand the process. This is how we've messed it up as Zimbabweans. We jumped into it not to meet the need. We need care workers in the UK, but they jumped on it to line their own pockets. They are charging people for things that they should not even be charging. Your certificate of sponsorship, you actually know the skills charge you 1,000 and something pounds here. Employer is supposed to pay that, and that's an agreement they have with the Home Office. And the muno akakanzura certificate rake kana kuti munhu akasiya basa, employer anopiwa a refund of a certain amount of money. Inenge sati yashandiswa, yes, but my employers ask kukudza izvozvo because they want to look like victims. These are people abusing things. They want to look like victims. Guys. And then they take advantage of my employees. I have seen evidence. Guys, kune mari dzimwe dzamunochargewa dzamusisapose kunge dzinofanirwa employer nekuti kana iwe ukazosiya zvipapa pachona anopiwa mari yake base like an insurance, anopiwa mari. That means my employer, my sponsors anodla double, odla mari yako, odla mari yekuhome office. Endera imberi mkombe. Yeah, no problem. Which is not right. So when I started doing my campaigns, that was the thing I had a problem with. Kutivan Varku charge 4,000-5,000, 7,000 is just an average. Some people are paying up to 13,000-15,000. And the information is not information information I have seen and evidence that I have seen, where people are even being told kuti kwira kombi wakabata 3,000-5,000 and down open in town, and those messages have been there. Then there's confirmation for WhatsApp kuti ndamtambidza mari wozodzi kuti saka certificate rakutokupa mangwani. You understand? The employers are selling these certificates. They should not be selling them. But uka explain vanhu vako kuti look chido chekukubatsira ndinacho, but homo yangu hainditenderi. Apana munhu paanozoti no saka katingaita azviti. Pane munhu panoti look, I can help you to pay for the certificate, you know, because ndini kuda kuuya sanduda mukana wacho. You understand? But mari dziri kurohwa SIS MELLY, you know. And then mamwe opportunities angachitaurwa ekuti kune mamwe opportunities kuna Australia, New Zealand, yes, 100% ariko, but also in the UK ariko. The unfortunate thing is we don't have access to that information because atisi vazhinji tiri mazviri. Ukauya ku UK, the automatic thing is urikuita care work kana kuti urikuita nursing. Ndio matosvika tichipinda tese. Ukanzwa munhu achiti hanzi ndoshanda kubenki, ndoshanda kumahotera, ndoshanda kupi, ndoshanda kwakati, tinotorohwa nehana kuti kumuriko, you know, because tajara kuti I'm a nurse, I'm a carer, I'm a nurse, I'm a carer. Ndio zvatajaira. So people need to look into this. A time yakatomboita a few months back where the British government was advertising aggressively. We need people to come and work on our farms. My pickings, my berries, because my berry season is from about June to about September. But if you my strawberry, my plums, whatever they were picking up on the farms, they needed people to come and do that. And the ARICOMA certificate of sponsorship for those things, you just have to find the employer. Manje mukati gara mchiti toti titsvagire
ini ndine basa rangu randofanira kunge ndichiita, ndine mhuri yangu yandochengeta, ndine zvangu zvandoswerawo ndichiita. Saka for me to then make time kuti ndichikubatsira iwewe kukutsvagira zvinhu, it's almost impossible. So don't expect me to move mountains, to make you comfortable. Inini ndiri uncomfortable. And this is why I encourage people. Samambotaro to Google should be your best friend. Yeah. Google knows everything. Tsvagai painternet. Kana maku yako andiri mozondudza kuti no pane company yakati yataona iri kuita certificate. Titarisire kuti is a genuine company. It takes me 2 minutes to check that. And I can come back to you and that no, very fake cannot have cannot very right, And another piece of advice, people, when you're applying for a certificate of sponsorship, and I need you to understand this and grasp this, when you apply for a certificate of sponsorship, always go and check the company Irkuku offer certificate. Check on the register, your government. Do they have an A rating or do they have a B rating? Because Kanavane B rating, abakwani kukupa certificate of sponsorship usirimu England. Kanavane B rating, abakwani kukupa certificate of sponsorship usirimu England. Only companies with an A rating can give you what's called a defined certificate of sponsorship, a D course, when you're outside the UK. So if you apply to someone and then they charge you all these monies and you check and they're B rated, guaranteed you are not getting that visa to UK. So please, people, safeguard your money. And musango rowe passport local it is in Ungwaru. And always, you can charge yakati, always ask what how much is it costing you? Dinyoreo pass, no kumbero receipt. Contract yangu, please, nyoreo zero contract mangu, design a money copy. Don't check it a copy so that I know what I'm supposed to do. A lot of people are losing out because they don't have contracts of employment. They don't know what they're entitled to or what they're not entitled to. You understand? So please, and don't feel intimidated because sometimes I can find someone else. Anyone who treats you like that before they offer you the certificate, please decline the certificate. I'll look elsewhere because you will be in slavery. Uchakumbira payslip yako ugonyimwa, uchakumbira time off ugonyimwa, uchakumbira anything that you're entitled to as an employee ugonyimwa. And munanenga chikungukudza kuti ndindaka kubvisa ku Zimbabwe ndindaka kuburitsa munhamo saka you owe me. Vanhu vari kufira pabasa. SIS MELLY, up to now I can tell you of 7 people that I know of that have died pabasa vakauya nema certificate of sponsorship because havasi kupiwa time of. People die of fatigue. Fatigue hachisi chinhu chekutamba nacho akomana. Unoneta kusvika mwiri wako waita shut down. People are dying. Kufa chaiko kuti fi woshaya chawakwirira ndege. You have rights, Kanawamu UK. Just as your employer has rights, you as an employee, you also have rights. And it's a relationship, unofana ku negotiator. And it is not kuti munhu unongwe uchingodzi ano because ndindaka kunza. With all due respect, employer is also using the certificate. Certificate of sponsorship belongs to the Home Office. It can only be assigned to one person. Saka ndikati SIS MELLY ndikukupa certificate of sponsorship mukati amucharida. Ndikarikanzura, I can't give it to someone else. Azviite. Ndinodzoserwa mari yangu na Home Office, then I apply for another one. Because no, ndakuda kuti ndonyiwa auye kunoku. Ndaku apply for a different one. Saka mukanzwa my employer achiti hanzi, hey, we're losing a lot of money, we're losing. Not really, they're not. Hakuna zvakadaro. Yeah, no. Obviously, administrative time, yes. You apply again, which takes 20 minutes for a new certificate. It does not cost £7,000. Saka, let's be honest with each other and let's be fair with each other because if I took pakunyeparana pa ndopanotanga kurwisana. Mozoti vanhu avakushanda. Background zvasiyana and munosanga kuja kusitaura mozonzi kwai maenderei ku social media. Kuvoite zvinokuti vasingaziva state vakabva kuZimbabwe manje ndio anoita bvuma kukuinda avaziva namukoma toji vakori mboti twegeto avatomuzivi kuti ari kubodi vanouya ku social media. Isu kana vauya kuti tine kumunhu bati kwako kuti vanoziva ma steps kuti zvofamba sei. Yes. Yeah, munoziva chimwe chinoita kuti vanhu vazoya social media sisinoenda ndechekuti kuti ma companies ane ma policies and procedures anditika
Paunotanga basa, please let me advise people. Paunotanga basa, the first thing you get is your contract of employment, and then you get what's called a staff handbook. Staff handbook, then you get access to policies and procedures. The company my policies and procedures achakudza kuti kana uchida kucomplaina, this is how you do it. Kuno kutocomplaina it's your right to complain. You raise a grievance, there's a complaints procedure, there's a compliments procedure, there's a disciplinary procedure, there's a supervision procedure. Even kuchida kutora time off, panotori procedure ne policy yacho kuti policy inodayo so kana uchida kukumbira time off, this is the procedure you follow. Kana uchida complain about your manager, unotori ne policy and procedure to follow. But the majority of the people that I've spoken to, one, they have no contract of employment, and two, they've never seen any of the policies and procedures. Three, they've never seen the staff handbook. Now, these are the things that employers say they have. Pawano register ne CQC, but you register no home office. If you've got them, why are you denying your employees access to those things? Because those notes are how they're supposed to work, and it will save my headaches. Because I work 9 to 5, can I work 6 to 8, or I work how many ever hours I need to work. Not good to know nasi muka enda ku shift. Ndo kufera kuplana kuri employers. Vanofana kunge vane rota that they work with. Vanhu vane time yavo yavanonzwa kuti apa ndo pauchanda ku holiday. Apa ndo paunobvumirwa kuita zvakati. Apa matingakwanisi kukupa time. Of course, I can tell you, like in the summer, it's very difficult to get time off because that's when they are busiest. So it makes business sense for them to say you cannot have time off now. You see, saka ukarambirwa time off, it's not kuti vari kukuvenga. Understand why. But pakazoitawo emergency yekuti kwarwariwa zviri serious kumusha, I have to go and say farewell, kana kuti kwafiwa, kana kuti mwana arwara, kana kuti because kuno kwakwanisa kungosiya mwana ari ega. This is why my sponsors are saying kuti musaunze mhuri dzenyu. Mwana haangosari ari ega. Because unotorerwa mwana iye unogona kutovharirwa ka negligence, uita safeguarding kuno. Opesera wapa pachinyazi. So all those things need to be explained, and I think information is not being given to vanhu vari kuya kuno. Ubva wangosvika vachipinda panguva yakaoma, rather than understanding kuti zviri kubva nekupe zviri kuenda kupi. I think there are a lot of people that are asking questions that I'm not reading comments. Some comments and others, they might not put the knowledge. Ari kumhanya macomments acho. Ndikatidzokera kumashure uko. Anzi, thank you. Oh, thank you so much. Oh, you guys are kind. Anyway. For my sponsor. Guys, share 1,000 sponsors. Please. And I'm not about I can't do more than that. Oh, thank you so much. You guys are really kind. Oh, thank you. Oh, wow. Yeah, my policies and procedures. Yes, people need to have policies and procedures. Yeah, you said that I did my 7,000. No, because one 7,000 in Pachanga, I did 7,000. For me to expect Taiwan. Unotanga chicken farming. 7,000. Okay, tamari jinji. No, I think it's just my compliment and my support for what I'm saying. Thank you, Nkoma. Thank you, Smelly. Thank you. Yeah, I wanna answer. Oh, thank you. I'm buya kusadaru kan. No, it's just mainly my compliments. Oh yeah, oh, don't you understand? SIS MELLY, the problem you do too much. Makuwa tinoada. Saka inini ndikafunga kutanga kugwara ngore kuti zvakuvharwa ka. Kune zvinenge zvatovarwa. But guys, we have to wait for home office, my announcements are not back home office. Musa achike kwenda pa government website, .gov here UK.
it's there in the public domain, and even my number for phone home office atisimuka vanhu vekutaura navo. Yes, even mukatasa pamapage angu ndinovafonera torekodha mafone call, ndovakumbira kurekodha phone call iyi ndipewo vanhu information, because ndikangoya ndichitaura ndirini mbune vanhu vanoti munhu ari kunyepa. But people have actually heard the home office ichitaura kuti zvakati zvinobvumirwa zvakati hazvibvumirwi. Vanofonereka vanhu vai vanotaurika navo. You understand? Saka let's not be afraid of them. Even kuvhunza kuti zvichavharwa here. I don't know how many people know of the Windrush generation yemajama akauya kuzotanga kugadzirisa muUK, vamwe vachishanda kumafactory, vamwe vachishanda kunursing. Ndokwazvakabvira kure kwese kuya kuya. Recruiting in the nursing healthcare industry will never stop in the UK. They may change the system or change the way they do things, but the biggest industry in the UK is healthcare. They will always need people. Always. Saka imimi murikuita zvana nurse aid zvanachi, prepare yourself for your journey. Whether you a certificate of sponsorship or you get direct employment, whether you join an NHS or whatever, mikana yekushanda mu healthcare industry aiperi. As we stand right now, they need at least 100, I think it was 160,000 carers, 160,000 carers. Barkudiwa, no shortfall irimo mu UK. Yeah. For Zimbabwe last year, vakapa certificate of sponsorship 5,563 in 1 year. Now, what's 5,000 out of 160,000? Vachiri kutsvaga vanhu saka musanyeperwe, ende munhu anoda kukurasha yekuti ndane certificate kanda mariko zvinotiite chop chop. No. There's no rush in the UK. Slow down. You know, because pamunokanda ma 3,000, 5,000, if people can choose to be honest here, they will tell you kuti they've approached me vachindudza kuti takakanda mari iko zvino munhu wacho hachabatike. Woenda kubank roti wakadeposit hauna ubirwa. Saka zvafa zvakadaro. 5,000, 6,000 gone. And munhu anenge akutorera mari cannot even give you the certificate of sponsorship. Vanhu vari kuklona vanhu vari kuita it's so sad. Vanhu vari kubirwa mari. Don't be so desperate just because you're in a desperate situation. Always take your time and don't act out of desperation. Remember Jacob na Esau. Umakazoruza birthright yake for a bowl of soup. Guys, don't do that. Slow down, take your time, ask questions. And when you can ask answers, don't engage. Right, guys, yeah. Free information, nothing. I'm not charged for. Once there is a room for everybody to UK. Once you can learn my carers are 161,000 issues to be accurate. So prepare yourself for the journey. And chizvigadzirira imi muchitaita paperwork iya inodiwa ndichakukandirai zvanenge ndichipiwa kuma inbox kuma WhatsApp ndichikukandirai paperwork yachona mogara muita mapepa enyu kuitira kuti kana mukana wapinda whether une sponsorship kana kuti une watoka zvakanaka unoda kuzviendera wega unowana mafambiro ekuti uinde. Kune ava vari kutogwa nemasponsorship muchizoda kunobatirwa kumberi uko ani maona makuziya pamumire kwai mune kodzero dzenyu mune rights enyu ani manzwa ekutoenda kunoripota ipapo state aunozokufundiswa. I'm report here because end of the university. No, go and report. My person is living here. And my yeah, but very kuku approach authorities simply because that's accessing public funds and you're not entitled to access public funds. Guys, let me tell you. Emergency services in the UK are for everyone. Even mondi chaiyo ikanzi yakwara iri kubleeda muno mu UK tinomhanya kuona kuti tachengetedza upenyu hwayo. Munhu anonyatsozikanwa kuti don't you know the worst criminal ever. Everyone has a right to access medical. Minimum wage yakira imari £9.50 no minimum wage £9.50 per hour. No minimum wage Saka per hour. Yes, no minimum wage. That's before deductions. Saka unopiwa £9.50 wozobatirwa tax, wozobatirwa national insurance. Kana wakabvuma kuti ubatirwe zvimwe zvinhu. Saka uzvo zvakuenda zvichioma ini. Saka muzati pazuva ukashanda £9 ukashanda 10 hours wotowana £100 yako. And it's per day. Saka chirungo chipano pamusoro hapo
asiwo mabhizi yaizodhura nokuti kuno South Africa kuna namimba kuti vanogona vanoshanda kana ma150 per day kana 200. Yes. Saka, it also depends on lifestyle. Guys, you have to make my lifestyle choices when you come here. Mukaona pane masupermarkets ari kuno kwanonzi vana Lidl, vana Aldi, nema convenience stores, ma budget shops ayaya. Kana unoitawo zvinoenderana neumwe yako, because handingafungi kuti kana uchitambira £9.50 ungaenda kunodya kuHilton Hotel every day, because chikafu cheko chinodhura, you know. Saka, make those lifestyle choices that align to what you can afford. Ndikabva panapa ndikaenda kuenda kunotenga uko Asda ndikatenga zvinhu £25 zvinokwandirana nene mhuri yangu. But ndikabva panapa ndikaenda kuenda kunotenga kunonzi kuHarrods uko £25 unonditengera hamburger chaiyo, nothing more. You understand? Saka, yes, make lifestyle choices that suit you. You know, iyo £9.50 per hour bemuno vari kutorarama nayo. Iwewe ukaronga zvakanaka, you don't come and look for a fancy, 5-bedroom house because ndo yataigara kuZimbabwe. Unototsvagawo room yaunoshare nevamwe. You know, kuti ndikabhadharawo half yeroom inoi kana room ichinzi 300 ndikabhadharawo 150. You know, pamwedzi. The rest of my money ndakusavewo, ndakuita budget, ndakuita zvakati. You know, you have to plan wisely your money. Don't spend what you don't have. And please, musamanyire kupinda muzvikwereti. You know, the only security you should have is your mobile phone. Chete, wait a contract your mobile phone yako, because it helps to build up your credit, history. And the pamuno threaten what people dance ndoku register kuti une security nemari yangu, you owe me so much money. Kuno ku security achingo register zvekumhanya. You can contest it mukoti kuti security chari kundi register chandina security chakadaro. Then you drag your employer to court, you know, and they have to justify why they want to register a CCJ against you. Because I must reimburse you, Maria. Like my expenses, a lot of people are paying for their net aid training, they pay for the IELTS, wait a police clearance, wait a TB test, badra the visa, tenga ticket travel, badra this, that, they're paying for everything themselves. Vakuya kunoku zones to pay adaptation fee, 2,500, 3,500, badra Maria, wakuya kunoku, wakunzi ukango vapana papa. Within the first 3 years, you must pay me 7,000, 5,000, you know. How do you justify charging me that money? Because even ukati certificate of sponsorship randu kukupa, durandu kukuchaja. Certificate of sponsorship arisira ako employer, ndere home office. You know, and uchari dzorra ko home office kana ndisisa ready nini. And home office chakudzorra mari yako. Saka, they can't threaten people like that because that's what they do. You see. Saka, we also need to know this information, but yes, they are the ones giving us jobs, these guys that, you know, but we are building their companies for them. Through makamba akure item mari, mari, mari. So that partnership, we need to understand it's a partnership, we work together. No one should be anyone's slave. And modern slavery, is that kure. Yeah. Thank you, that's Yanko, for this information. Thank you. God bless you. No information. No problem at all. No, thank you so much, Ismail. And the people have rights. Please don't allow anyone to deny you your rights, especially in our UK. Right in our employer wako is the same right you own. So everyone must treat everyone with respect. They must treat everyone fairly. Wow. Thank you, my brother. Thank you. Right, Hanzi, now thank you, Mr. Manforimbu. Hanzi, munwese munema rights kana mainda kusabatigwa. Sakuni avo vari kugashandira ma sponsor ari kushandisa ise madhongi musika pimari na mushanda dzakakwana muchibatigwa muchidini. Stand up for yourselves. Stand up for yourselves. Go and report ku home office. Zvinabasa kuti go and report. Zvinoramba vasvika ku home office koko. Take a chance. Hani mukuzwa, take a chance. Asi zvikuru sei ndabata pakuti prepare yourselves. Andika prepare yourselves kuti mufambe makananga kupi makananga ku UK andichika kutoita vasagadzira mapepa enyu zviva certificates zvikudiwa zviva chichichi TB what ameno zvatauka mogadzira andika muchine nokuti muno South Africa muno matopisa dudula ipapa pandikutobva kusendegwa ojoina andiserina ameno anzi kuni hospital kwachena back ma foreigners imuno dudula zvinhu zvacho getoni
hospital. Saka hanzi vaenda kuchipatara vari outside the hospital ndokwavari hanimaona. Saka muno guys, you see what they going on outside the hospital. Hanimaona outside the hospital vari kutoita zvakutaura kupinda muforeigner uri kudzoswa. Saka guys, muri kunzwa nyaya yacho handitika imi chigadzirai mapepa enyu vakaita zvemakusikusa kutaurwa tsvagaiko kuti mufambe muindi kana mune mari dzenyu muchikai yekuti muindi hatikusabvumisirwe nemasponsors ari kudla mari dzenyu. Masponsors pai muri mbavha, muri kudla mari dzevanhu mimi dhabu mota yahome office, mota yamunhu anenge achiuya mutipe mari yakati yamupa kunge muchibhadhara imimi. Hanimaona. Saka kwai muri kudla mari dzevanhu dzemasponsor. Musadaro masponsors vanhu vari kutambura kuno kuafrica kuno. 15,000 chautengesa imba munhu ndangu kupa chituru ndangu kupa imari. Amen. Ozoishandira paitedza sachi anokora achingotambura ariko. Amen. Zvakoma guys. Saka mosura zvakanaka guys, morere zvakanaka tambotandara. Tina kuita 5 hours hedzi. Tambotandara tiri pano guys. I'm tired now. God bless you guys. Tosangana zvakare pachikamu chinotevera. Love you.